Ramaphosa was wrong in congratulating Mnangagwa. Azvina kutombomira mushe. Dumela vakulu, the nyaya metizhen is back kungemsana. Ndadzoka zvekare panapa muri Zimbabwe ndine imwe nyaya ndasangana nayo. Ndati aiwa hope dzingabati ayo ndinga aiwa zvita azvibude regedza timboona kuti pari kutaura unzwi iyi panapa. Pari kunzi Ramaphosa vanga vari wrong pakukorokotedza president Mnangagwa pa-election aya 23 aya akaitwa kana kuti tingati chiko muchitswana toto right president waruna was wrong pakukorokotedza kwakaita right ngirikini president weZimbabwe achita wina ma-election ndonyaya iri kuitika panapa iri kutaurika panapa. So pari kunyorwa kunzi a SADC leader we will not name here says when he looks back, the South Africa president Cyril Ramaphosa was wrong when he congratulated the Zimbabwe disputed president Emmerson Mnangagwa in August 2023 last year and later attended the inauguration. Look, President Cyril Ramaphosa of South Africa is a SADC leader. I mean, a regional bloc. So he is in there as a leader. When SADC sends a CIOM to Zimbabwe, President Ramaphosa is part of the SADC sending the CIOM to Zimbabwe. Now, the CIOM comes back armed with their report on Zimbabwe elections. The CIOM is saying the Zimbabwe elections fell short of the revised standard guidelines and principles of a democratic election. That's what the CIOM report on Zimbabwe election is saying. Isn't just incredible that a SADC leader, when congratulate a president Emmerson Mnangagwa whose election in dispute, the SADC leader asks, here in South Africa, opposition leaders such as the Economic Freedom Fighters EFF President Julius Malema dismissed the Zimbabwe election as a serious fraud as well. How can a court of law in Zimbabwe bar somebody, Sevia Kasukwere, from contesting against President Emmerson Mnangagwa? That would never happen in a democratic society, and it can be never happen here, he said back then. President Cyril Ramaphosa of South Africa has been fingered as the prime source of the problems in Harare, as he either stood in ZANU-PF or turned a blind eye. Pano ndonyaya iri kunetsa panapa kuti imimi vaRamaphosa mutoriwo mutungamiriri weSADC, muritoriwo member state yekuSADC ikoko, muripo pachirongwa pachikwata kuzi SADC iteam, muripo pateam. Saka team yenyu yakabva yabudisa CIOM report on Zimbabwe ikuti kuti election ranga risina kubuda zvakanaka. Imimi mutoripo ipapo muri kudarira nazvo, iri kunyorwa, hamuna kuri kusumuka muchiripikisa kuti gwaro iri harisiriro, but manga matokorokotedza kudhara. Ndo pari kunzi makamhanya ende makakanganisa. Ndo nyaya iri kutaurwa panapa kunzi makamhanya ende makakanganisa, because nyaya iyi yanga yanetsa, yanga yapisa kwazvo, yanga yapisa zvikuru ichinzi imi nyaya election yekuZimbabwe harina kufambiswa zvakanaka, but vaRamaphosa vari kubudira vakaningina. Ende pari kunzi vakakundwa here kungwara kana kuti kufunga neopposition yekwavo inoitwa vaMalema, vakabuda vachitaura kuti hakuna election rakadaro, election iro rarisiri right. Nekuda kumareasons akawanda unozviziva kuti vanhu ava vanenge vari kana kuti matop shata, tingati chiko zvinonetsa kuti asumuke auregedza kukorokotedza futi and stuff, kana kuti mabusiness partners here hatizive kuti chii chinenge chichinyatsoitika ipapo. Asi amen, regedza timboona kuti zvinofamba sei. Asi vari kunzi vaRamaphosa ndo vamwe midzi kana kuti root of the problems ari kusanganwa nawo muZimbabwe zvinhu. Ndo vamwe vacho vanenge varipo pamaproblems iwayo. Anozongobuda chingoti toda kuti Zimbabwe imbonakawo, Zimbabwe dai yabatsirwawo kubvisawo masanctions like zvanonga achita vachiti ari kuzota affect, ari kudai so, but vari kunzi pane pamwe pacho pekuti vanenge vachikonzeresa maproblems. But handisi kuziva bhozi nyaya inoitika ndeyekuti nyika yavo inenge ichibudirira kuburikidza nemaZimbabweans vanoenda vachinotsvaga mabasa vachishanda ikoko. Uri kuzviona. Saka kajelas karipo kuti havangasiye kamunhu ngirikini yachinja. Iwe Ramaphosa is a businessman, atone farm chichi and stuff zvese, ukada kutrace izvo uchiona kuti ane vashandi vakawanda maforeigners, maZimbabweans, and maZimbabweans anobenefita cheap labor. For example, toti anenge mushandi minimum wage yeSouth Africa is 3,000 4,000 rands ikoko ndokuenenge iri. Iye manje anenge akudedzera kuti weona iwo muzimba
ndakuchikupa 2000 2.5 basa riripo hawe mpinde basa kumana mutoshanda manje muzimba anoshanda futi anenge achipiwa kana target uri kuzoona saka mazimbabweans vanoshanda nesimba zvezve zvinhu zvisingazokwanisi kuitwa netimu rekwawo because vana vavo veikoko vanenge vachikoshesa mutemo ndo nyaya inenge ichiitika but muri Zimbabwe nyaya metizhe ndanganangoya pano kuti tingoonesana zvinhu zviripo zvinhu zviri paground zvinhu zvabuda mumapepa aya zvinhu zviri kutenderera munozviziva kuti inini I will never disappoint ndogara ndichifambira nyaya idzi zvokuti kana wega unogutsikana saka kana uchinge watanga kusvika panapa iri first time yakugara wasubscribe wokomenda wolike woshare inini changu kukutsvagira nyaya iwewo chako kunotsvaga mari nekutsvaga basa nyaya ndokutsvagira mbesongo zvanhasi bye bye